Vese vasati vauya ndakarapo pamadzimbashuo kwe7 days kwakareba 20 kilometers. Pa7 days idzodzo dzandaienda ndakange ndisingakwanisi kufamba. Nguva dzekubata nguva dzekuti ndibayiwe ndainzi ndinobayiwa 7 o'clock. Saka ndainonoka kusvika nenyaya yekuti ndaikosora zvisingaiti. Saka vemesefu vakabva vazonditi achimira kuti kubatsire tiuye tikurapire pamba. Saka ndakaona kuti vakandibatsira plus vakandirapa TB yangu vakabva vanditi negative. Zvino taiyo ndoko chinoona vamwe vachitotaura kuti ndaisingagoni bhozi vanga vasingagoni kumuka kana kufamba kana kufamba ndingatoti mwiri wangu atasoro kurongo iri apa pakati toti dumbu wangozara musoro kuti munhu iye achazodidi apa sina tarisiro pabasisina papa.